Kwatangira kure kure nenhamo, mhuri yapera makatarisa muchiona. Kokoshumawe kwatabvira kure kure nenhamo, mhuri yapera makatarisa muchiona. Zvinondinetsa mumwoyo. Kana ndichireva nzvimbo dzematare ndiri kureva chero kunonamatirwa vanhu. Unotaurisa. Mundidairewo sevanhu vakachi. Unotaurisa. Hongu. Nekuti chamafambira muno chishaya zvokwadi. Zvino mukati meupenyu hwenyu hombarume mutupo ndiani? Soko. Mukanya. Zvino soko rese raunoita mukati mekurarama rinoparara harina kwarinosvika. Asi ndinotarisa mukati medzinza rako makashereketwa zvekuti chese chaunoda kuita chinoparadza mhuri. Uyezve mumusha mako munoparira vanhu zvisinganzwisisiki. Asi ndikanotarisa matare emukati memusha wako ndinogotarisa chese chaunoda kuti ukavimbiswa nevapenyu hachigoni kuzadzisika. Rinoita dambe tichitaura kudai, asi rinozova dzodzo zuva remangwana. Nhasi mukati meupenyu hwekwako wakasikirwa kuti ugare uchidzungaira uchitambura badzi. Chinozobuda zuva remangwana ndopasina. Nhasi mukati mekurarama kwako ndiri kuona kushereketwa kwakaitwa nana baba vako vakakubereka. Havadi chakanaka mukati mekurarama. Vanoedza nepo vanogona kuti vakushungurudze mukati meupenyu hwako. Wandinzwa randiri kureva muzukuru? Rinoti wadambudziko randiri kureva urwere neurwere haupere mukati memushe wekwako. Mangwana ndinhasi ichi, mangwana ndinhasi ichi. Rinonzwika urombo netsitsi. Mwana uyu akakura zvezera ripi? Uyu 20 years. Upi? Musikana. Ndochiyo. Ane 20 years uyu. Ari pamakumbo. Oh, 2 years. Makore maviri. Makore maviri. Aka, ane makore maviri. Mwana wako musikana ari paakakabata mwana ndowandiri kubvunza. Ane 20. Kana aine 20 zvinhu zvinomurova zvinobva mumusha mababa wako. Zvinhu zvinosvika ipapo pamwana wako zvinobva mukati memusha wababa wako. Mubvunze kuti anonzwei. Unonzweiko musikana? Musoro. Nei? Wese makumbo, musana. Ndimi akabereka mwana pa? Kuuya ari pakati? Ane makore mangani? 11. Nerimwe chete? Murwere kapaari ipapo? Anonzwa kudii? Haafambi. Musana wake uyu zvichidzika hazvina simba nemusoro. Haatofambi baba? Haafambi. Imbomusimudzai tione afambi. Timboona kusafamba kwake. Makumbo ake haana power. Ah, makumbo haana simba. Ane wheelchair. Oh, ndiye auya newheelchair baba. Eh. Chimwe chii chichemo chamungandipa? Chemo chekuti musikana anorohwa nezvinhu achitaura zita ratete ndini ndauya ndini nhingi Saka kumba izvezvi kungorara takasimudza musoro hana dzichingorova kuti zvinogona kutanga anytime zvekutanga anoti ndabayiwa eh, saka pfungwa anogona kubayiwa pfungwa oita kunge munhu akutenderera pfungwa zvinhu zvake zvinge zvidzoke panzvimbo chaipo chaipo hapana. Anogona kungojumuka nakubasa. Takutotya kuti aende kubasa zvinongotanga ari kubasa ikoko. Mumwe ndiani? Umwe ndini mai vacho. Bayo racho rinodzoka rouya kwandiri rondibaya pachipfuwa zvokuti handikwanisi kusumudza negumbo izvo zviri kutorwadza kubva pasi petsoka kuuya kubata musana kudai handikwanisi kufamba rinonge richirwadza neiyeyu mukomana maronda ake maronda haasi kupora. Ari paiko maronda acho? Magadziko. Timbaona. Oh, oh, iratidzaiwo. Muri kunditaura kuti maronda aya ndo ainawo? Hongu. Makamboenda nawo kwaana chiremba? Hongu. Vakati chii? Vanoti mabed souls ekusapindurwa nekusachinjwa madiapers. Kusachinjwa zvekupfeka. Kupfeka zvemukati. Imi Anobuda urwa here? Hongu. Anotaura here mwana? Hongu. Unonzwa zvichiita sei nhai mwana? Mashona pakurwadza muchironda. Ndakatanga ndiri kuchikoro. Mama vakauya vakanditora ndiri kuchikoro. Ndichiita maronda angu. Akatanga aiyeka maronda ayo ndiri kuchikoro. Anorwadza? Eh. Ipapa arurwadza? Eh. Imwe uri kutaura kuti vana chiremba vakati maronda aya. Hongu, wakati rambai muchidressa kusvika ahila then ahila tichazama kutora Akura, imwe eh. nyama yekuzo yekuzonama iyi. Saka rambai muchingocleana muchingocleana tichingodzokera kureview. Achingogeza. Achingoramba achingogezwa. Eh. Saka munoramba muchimasuka? Eh, ndinongosuka. Ane maburi kamaronda? Eh, ane maburi, unotopinza zvigunwe kudai kutoendesa kumberi kudai. Nyama dzemunhu. Amubongo. Kumanaka. Napa kaoma. Asi munogona kumasuka asiri kunuhwa. Ya, murambe makadaro. Munageza zuva rega rega. Hongu, togeza. Zvanzi Mwari akupa chironda hanzi nhunzi dzekudii? Dzekudye. Nhunzi dzekudye here? Woti musoro wakakura. Kuseri kwemwana kwaita maronda. Musi kuzviona kuti hazvisi zvega. Hazvisi zvega nekuda kwekuti iye musikana iyeyo anotombuda achitaura ndini tete ndauya ndinodya maronda aya ndaida kuti afire kuchipatara haapori maronda aya ndini ndotodya maronda ndochikafu changu. Maronda ane mwana anomusvitsa mukuru. Saka vanototaura ndini tete nhingi zvisine zita vanotora vapenyu vanotofamba izvizvi. Vakambotaura here ivo tete vacho varipo? Tete ndakataura navo. Ndakati ndo zviri kubuda pamwana zvitaura zvinhu zvenyu zviri kuuya. Hamuna here mushereketo wamakaita? Akanzi haa ini nekusaziva handichaziva asi ndine nyora nhatu dziri pakati pemazamu apo dzandakatemerwa. Ndakati nani zvakanzi nababa vangu tiri mudiki. Ndakati ha ndo dambudziko randinaro pamwana iri riri kunetsa riri kurova vana zvinhu zviri kuda zvitaura kuti chii ndini tete ningi ndauya anditi vakati akabuda achitaura kuti makumbo ake ari kubakwa makumbo ake ari kubakwa takabvisa makumbo takamisa zvimiti ndikati bvisai ka zvamakaisa pamwana zvakanzi dare racho ihombe handichazvigoni eh, Haiwo tete wacho hanzvadzi yababa iri kumusha chai kungowatora muyena wako Ah, tarisana nawo handifungi ndangoti ha hazvichagoni because vanotobuda achitaura ipapa akatanga kutorohwa ipapa anotobuda achitotaura kuti ndini ndauya tete nhingi ndauya eh, mufunga kuti makangwara hamundigoni haana paanoshanda anofanira kupinda mabhawa haana basa raanoita hapana paanoshanda anofanira kugara akupengesa hmm. Saka izvezvi kana uri kubasa unototya kana ukaona foni yava ichiringa wakatotarisa kuti pamwe zvatanga futi kumba handina zororo handina chii handishandi ndakadzikama izvezvi musoro ungotema nedambudziko remwana ndongorara ndichichema sekunesikati kusvika ndizofonerawo rubatsiro wakadai iyeyo kadika haurari nakwa kaka zvese ngoti takapedza nemi mese takapedza nemi kuda kudya badzi eh, hanzi toda ropa rake richiri fresh ndikati ko hamuna vana venyu here zvikanzi vana vangu vakura todawo vana vadikiwa Semuro yabuda munhu uyu. Eh. Ndava chechi. Eh, ndava chechi. Saka ndine musikana mumwe mukuru kune uyu akazvitakura. Ndiye ari kunzi ndikuda mwana wake ari mudumbu. Saka nekungonamatawo nekudaiwo zvichidai zvichidai. Saka ndine musikana akatoroorwa anotori anogara ake kumba akatozvitakura. Dambudziko rese kumunhu wese. Ah, dambudziko ndarinzwa. Munodawo here kudzorera? Ah, nestage yandasvika ah, handisina kana problem kana kudzorera ndodzorera wangu. Dzorerai zvinhu izvi zvipfuure. Bviswai mhepo dziri kutenderera mumusha menyu zvipfuure. Mupiwo mishonga yekuti munoshandisa mbiri. Mupiwo midzi yekuti mhuri irarame. Chakupai mishonga yekuisa pamaronda emwana. Asi inorwadza. Charwadziwa muzukuru naye. Unombotirwadziwe. Makumbo ake aya. Eh, kurwadziwa anogona kurwadziwa but anorwadziwa kure kuda kuti hakushandi chero izvi zvimakamutsunya kana mubaya kudai. Kwakatonhora kwese. Hakuna chinohwikwa. Ah. Ndiri kuziva zvandiri kutaura. Chamunzwa. Kuti avharike maronda. Saka namako vagadzirira mushonga vasakanganike mushonga wemaronda mumwana. Avharike maronda. Kuti atingasei mwana akadaro. Tinomurapa asi tichizodzorera futi. Saka zvinhu izvo tichazviita zuva ranhasi. Ane mubvunzo ngaandipi. Mubvunzo wangu ini mai wacho uri kuti handizivi kuti zviri kusanganisira neniwo here paurwere uhu nekuti neniwo wacho Ndimika makabereka vana. Saka zvinenge zvinzi tikunyadzei ndowakapinda mumusha. Zvinonyadzisa. Asi munhu zvini anotambunzwa kuti kana zvaenda kwaari zvinodii. Zemba zvinhu izvozvo zvingaite zvinhu zvakanaka. Takunzwa kuti zvinoita sei. Zvapindawo mukati meupenyu hwako. Ndomatare. Saka ndinoda kuti munobikwa panze apa muchimirira mushonga. Mumbobviswa zvisingadi chakanaka. Zvapera modzorera mapiwa mushonga yemunoshandisa. Gogo Shumba vati idare, hanzi nagogo idare, Shumba vati idare, aiwa idare, iri idare muzukuru wangu we, aiwa idare, Shumba vati idare, aiwa idare. Asi ndiro kutanga nekupedzisira vagare kuti vamwari. Kwatabvira.